Ladies and gentlemen, we are back again ku Montro Studio. Anze inonobvunza ku Montro Studio Montro. Munoteerera zimdanzo here? Ndikuteerera Kirati. Kirati ichiri zimdanzo here. What's zimdanzo inofana Kirati yako imba zvinhu zvine musoro mazana. Zimdanzo vanoimba zvinhu zvine musoro. Ndona zimdanzo here. Zimdanzo unofana ngechitaura zvezvinhu zvisina musoro. Kirati akaregera kuimba zimdanzo pakati takuda kumboimba zvine meseji phone tisiti anmona takabata kuti zimdanzo aterera sei achadi kumuona kukuona kupisa iwe zvekuti uchazvodzima ndezvimwe aisvotesa vavengi kainge itori musoro ine musoro ine musoro asi kuti aisi zimdanzo here aisi kana yazi mdanzo tita kudaidza uncle epatana Winged anoimba Winged anoimba rege anoimba rege aisi zimdanzo vanhu vanoimba zimdanzo ndi uncle epatana vanoimba zvemulundukwa munonzere mulundukwa ndazviziva that's Silent Killer. Alright. So anoti anzi ende munondoona kuMontro Studio Montro but if you want to hear about me munondowana kuchi kustudio kuMontro asi vanhu vanoimba zvinhu zvinotombobatika kuti hazvina musoro zvine vamwe vanoteerera yes imi mati hazvina musoro zvine musoro oti zvinonakidza imi munoti uchimwa doro handiti waina machiuska wobva wateerera song inenge ichinzi kana paine chamakandichengetera otanga uchema kamwari makandichengetera Soja Love aimba zvese aisanganisa pane paizotanga kuimba kuti chida moyo hamba yakada makwati chinonziregera otoziva kuti mutumwa anofarira Japres naWinged anonzi Kirati ndo vaimbi 3 vandoziva naToki Vibes tokakaregedza futi zimdanzo Toki anoinza kuimba zvekuti zvinobata moyo aunyanyoimba zvinhu zvine serious zviri right asi ngoti ndakakuonai muri paredhiyo pagospel grades paStar FM muchitaura about nziyo dzinokubatai moyo chanjiri sei chirongwa chacho chirongwa changa chiri right tine vatendi vagospel vatinoteerera zvizhinji kureva kuti chirongwa chakakosha chaizvo chirongwa chiri right chaizvo because vamwe vanotofunga tateererawo music yakadaro music yatinoteerera gospel ndokwedu isusu ndanatobvunza kuti zvinobvumidzwa here manje kuti uteerere music imwe yakaita seyana uncle epatani kana uri mutende wekwenyu alright chinonzi music ka chinhu chinoimbirwa vanhu kuti vanonakidzwa ende zvinhu zviri kuitwa zvirikuteerwa nevanhu vese waraita nditega saka ini zvandinoda indimona kuzvida indine zvandinoda handitega handikwanisa kudzivisa mutende wangu kuti ichi akatosaiti vanhu zvakafanira kuziva kuti mukata nyaya dzemizi zvafanira vanhu vakawanda vatonzi poku musaji asi vachinji vari kunzvenga vachija poku saka chinonzi siya ndo chiri mumaoko asi mukwenyu munodya poku here kwedu isu hatichi asi obvious panoti vanotodya vatonzvenga vachidya saka anenge adya anenge akanganisira kereke kana anenge akanganisira inini maonero angu chokudya ka hachimoresi asi kuti mutemo watakagadza isusu pachedu isusu kuchechi kuti chakati hatidi kuchiona ndokona zvafanana nguruve dzedzi nguruve dzakangora dzedzi dzakatopinda mumvura zvakatopera andokona asi inzwa dzakafanira kuti munhu asanogona kuti hadye poko asi achibva panapa akuenda kunorara nomukadzi wemunhu saka chakashata kudya poko nokurara nomukadzi wemuchi kodoro manje kana madaro zvikura kuti doro rinovhumira ini ndikuti pakugadzira mutemo makadiwo kuti nei makabva masiya poko inonaka chaizvo ndoya makabva mabvisa makadii kuti chechi munomatibvumidze mavheji alright ano chinoitika ndechekuti chitendero chine mutemo wacho anomapanzwisisa kureva kuti isusu tikuti isusu mutemo wechitendero chechipostori kuti hatiche chakati asi chisingarevo kuti chakadyiwa chinotouraya munhu kodoroaponza unoziva kuti zvafanira doro anzi chokunwa handitega asi chiri panje kuti doro rere isusu kuti vamwe vane inhangwa nenyaya kuerenga hangu mabhaibheri stereki
kuno vano kuno kuchiitwa kuno vanoverenga asi hanyanya kuverenga chi mabhaibheri stereki ndinowanza kupinda pamweya. Yes, kuprofeta handiteka. Yes, chinoitika chekuti doro asi dambo kubvunzei doro inini maonero angu sesenzi yangu inini handiteka sei doro richirambidzwa kuchechi. Chikonzero ndechekuti anzi mwitsambeno bana uimwa usazoita sei usazodhakwa watomwa handiteka. Saka kuti inini nyaya iripo papo ndeyekuti doro rinorambidzwa nyaya yekuti inini maonero angu ndotana maonero ani kuti mukomazigwa wakamwa doro wakadhakwa ima kamwa doro makadhakwa handiteka takasangana kuchechi pano chinobuda here obvious kana kuti zakatomira mberi chiparidza kubvadza ayo gara pasi auro zvakutaura kuti doro rinokanganisa vanhu brain handiteka saka richirambidzwa kuti rinokamuka honoka rinozosvika pakuti azvizobuda zvakaita sei zvakanaka. Ini ndo maonero angu pachangu inini. Yes, kuti unenge uchitukarimwa unenge wakanganisira aiwa zvakafanira kuti da kubvunza saka kuti zvidhakwa zvikumwa doro samutara azviende kudenga here inini anojaja vanhu ndimwari. Chimwe chidhakwa chimwe kundoenda kutosatina kuchechika asi chinotembera chene mumwoyo machene cho chikatomwa doroka chimwe chikatopedza kumwa doro apo chosvika kumba chozvinyarara chitanga kutofara nemhuri dzani dzacho kana chisatomwa doro dzimwe nguva chitofara nemhuri dzacho vanhu baba nhasi vari kupohwa kumana asi wakatomwa usvika utambo unenge kutofara netimu yavo ndio musa kuti bai huku ite zvakata ndite kuda kuti doro rine zvimwe zvarinogona kuita kuvanhu vanoritenda. Saka ndikuti inini kuchipostori nyaya yekuti vanhu havazokondororekaba zvafanira kuti uno vanhu 200 vamwa doro vefungidza chideti panoitika zvese zvese plus nenchinzi vanhu vadhakwe nemweya mutsvene kuti musi wesvondo kana kuti musi wesaturday pamunoenda kuchechi kana friday zvienda nemunoenderana nochechi iwo ukatenda kuti mweya mutsvene ndiwo wokudhakisa musi iwo bva wakadhakwa wako neblack label kuchita ukatoprofita kuti pano zvakutaura iwewe handiteka asi mangwana chisangana dambudziko kuti iro nyaya dzoti doro kana munhu amwa doro vamwe agonozvikontrora plus doro rinobvisa nyadzi kureva kuti angona kuti mhanya muchechi imomo akutobata vanhu isiri zvandomuona saka doro kauti akatobvisa imbi dzake kupi imomo kamuna mwe munhu akamwa doro andanga kutanga kuti tanga kuti chema chiti dzamere zvekuti anenge arohwa aitofunga mai yako akafa kudhara amai andogona anodhibisa chifungwa. Saka isi kuti isusu doro handiteka ini handisi kuriona rakashata asi kuchechi harifanira kuenda kuchechi because unoziva kuti mapostori kunoita mashoma navanhu vanomwa doro unasingamwa doro navanhu vanomwa doro kuti mapostori kuti vanhu wati vanhu vanomwa doro navanhu vasingamwe doroga vasingamwe doro ndo vashoma vanomwa doro kumapostori kuti vanhu vakawanda mati kuti chi kuti vanomwa doro ndiri kuti inini ndiri kuti vanhu vanomwa doro vakawanda darika vanhu vasingamwe doro ndizvozvo ndozvaataura mukuzvinzwa zvakafanana makaenda kunonzi nhasi macheso imbo tasati vaimbiwa ngani vari kuridza muno muzimbabwe atisvika macheso ari kuridza kubedi bridge uno kwakazara kuti pa zvise zvikoko zvezvizhinji zvidhakwa jabreza ari kuridza vari kuhicc zvakazarako zvidhakwa wingi ndi akuridza ari uko zvakazara zviko zviti zvidhakwa unoona saka uzoti vanhu vanoda mafaro stere kudarika chinamata saka unoti vanhu vanomwa doro vazhinji vachoka vamwe chacho vanotohwanda kuti kutomwa doro vasingatozika ndorimwa chii pane kanga kadrinkiso kanenamwa mutsuno kanototi ukatomwa wamwa kuwata ukambucha chiro kwamarange cheche unowanza kutomwa kambucha anzi katendwa kumwa asi kwamwe ita nzika noona pachakati asi unoona munhu wamwe vanhu akuto advantage yekuti wandirani kupi kahwani kadrinki pane kadrinki kandakamwa wani then ndakatoona kuti ndatosheka ndafunga kuti kana ukatenga tuiri kana tutatu watoenda aunogona kuti utanga utosvika kuti saka mwana pasvika kuti anenge saka wachinja kuwanda nekupi asati ati vanhu vari kumwa zvinodhaka wakawandisa inini doro ndotofananidza nerudo runodhaka kana mukumaziko chiripo chokuti uzati doro rere dzasachiti pane zvinhu zvakawanda mumwe munhu angati arombe chakuti adzatenga kana chinhu chaangakwanisa kutenga paupenyu hwake nokuda kwedoro kuno vamwe vanhu vanotoroyiwa futi kutokaidziwa kudoro vanonzi vana maramba doro zai pana mwana kuti kumusha wakuka taimuziva kuti doro chitanga kubikwa ka aiziva kuti musi wakati pari kutamba kana pakurwa guva anouya week before ugarira papi ipapo vanhu vanosvika pakuti guva rinotambwa rotopedzwa musi woguva
anozogara kuti 3 days futi ari papi futi aripo kusvika madhiramu edu orerese asukwa kuchatanzi musiya dzasukwa kuno anditeka kuti anosiya mhuri yake uko saka kuna mwana wakatokaidziwa saka rorereka rinobvisa futi pana mwana vati wakatorimwa futika kuti wakanganisa paupenyu wani hwava hwana mafuture. Asi ini ndine nyasha dzandani monzondipawo nyasha dzekutengerwa doro munotengerwa doro sereki ndanzonekutenga nekutengera mwana mada kuzayoja munomwe plazi munogona kunamatira munhu kuti atengerwe doro. Aiwa isusu tinonamatira munhu bozi chasa doro racha bozi munhu akatengerwa doro ka isusu tinoti asiye doro ziku bozi mari yakatengwa doro anditeka mari yode atoti mari iuye kwaari atenge zvimwe zvinhu zvomba atenge stand no nyasha dzane ndichida inini anditi inyasha dzongowana favor mumasomechi mevanhu kuda laki saka aura kuti rero ziku rinonzi laki but zviri kwezvo kuti unopiwa kuna mutumwa usiinopa mafuta munamato tokugadzirwa watakakugadzira aiwa munamato hauna zvekuzoti unozoti vanhu vanotanga kuzopera kufa vese kwakuromba asiwakona kwekwe kwakuromba zvinotosiyana bcause isusu takanamatira panapa mafuta tinamatira panapa kuti mafuta aya mafuta ane zodzo remunhu waMwari kwati makamabata simba ramunaro nesimba raninaro zvakasiyana bcause ndakatuma saka isaka mabata ndichitaura ndichiti nini munhu mafuta aya da kuti amukomborere panhau dzeraki kureva kuti ndakamaita maitirwo andinoita inini aya ana urombwa mukati wakaenda kun'anga ende n'anga futi asi dzese dzinorombesa unopaona yes kune vanhu vanorombesa da kuti muizonzisa pana vanhu vanditi munhu akanonzoti n'anga vanobva vatomuti munhu iye akaita se akashata nokuda kuti apa mafuta erake ane type yen'anga ino pana mwana apa mafuta wakana mafuta yakunzi mafuta ayaya ndamuisa ropa mozodai mozoti makuromba but isusu zvatinonzwa izvi ndezvekuti kana pakangotaura weti kuti n'anga chayakupa whether mahara whether chii pane zvimwe zvaasingazokuudzi unopiwa contract unosainiswa contract usinga hauudzwe zvese ava ndautata tichasa kana ari vanhu vanofanike une mamwe machechi kana kuti kunenge side remamwe machechi kana kuti mamwe makereke vanobhiliva kuti kana ndosa vachitoti usatomboenda kun'anga hazvambasati n'anga chikonzero vari kukupa guidance yekuti usaende kun'anga chikonzero ndekuti kun'anga ndokwakarombera baba vedu vazhinji nhasi uno vanhu vazhinji vakunzi mwana uyu haasi kurorwa mufemiri umu baba wenyu vakaenda kumozambique kutora mushonga uri uraki kandi uri utsikisa musha nhasi mushonga wakurara nevanhu kuita chi vakadzi kana kuti kuita varume kandi vamwe vanhu nhasi vakupera kufa nokuda kumushonga upi iwoyo chikonzero saka vanhu vazhinji chitirogara watoregedza kuenda ikoko kureva kuti kutozviprotekta kwakatokosha than kuti utambire mazviri asi isusu manje tikuti manje isusu manje tenda kwedu kwakasiyana kune vakutonakiwa nekuenda kun'anga zvekutoti mwe munhu hatienda kun'anga zvakanyanyisa ende tu kun'anga kwacho patikudza kuti kun'anga kwacho havasi vese vanota se vanorombesa plus chatofanira kunyanyoziva ndechekuti chikristu chakauya chiine kamisheni kekuda kubvisa chivanhu andoibata chiine kamisheni kekuda saka kana ndichida kudhivhita munhu ndichida kuti abude mucompetition ndinomusvibisa yugero yamin saka n'anga dzese dzakabva dzapiwa zita rechirungu rekuti witch doctor but actually zita chero ranofanira kupiwa witch doctor handiti kunzi muroyi anorapa ndotombonza kana vana apostol vachitaura kuti munhu anotongonzi n'anga muroyi but evangelist marufu evangelist marufu manje vanobva vatotika nana madzibaba masango varoyi but ini ndiye ndichiti n'anga hanzi n'anga nemuprofita anenge anzi wenhema yanoti muprofita wenhema but ivo vanoti vaprofita wenhema ma-white garment prophets maprofeta ari pasi pemuti maprofeta emasowe marati tichazoda kuti mumudeedzeka iye anga asiri mupostori iye angari mupostori kanoti angari wenhema ka kureva kuti iye zvaakaitira vanhu zvenhema hafanira kuzoti munhu wese yes anditeka ende two waushure chipostori chawamwana kuti wakapfeka gemens oti wewe varoyi ivana jesu ndavaipfeka magemens iyo zvemasutu zvaatokopera zvanditeka inodzerwa dzaari kutoraya kuita kutiza kureva kuti kuchipostori kana akanyimboowanawo zvimari kuchipostori haasi kwanisa kuti asi kuarenja kuwana mari kuchipostori akundikana saka atega nindoparidzira vanhu shoko kupi
kupinda coast anditeka achitraya futi kupinda coast kwachiko kuroti aiwa hanzi naiye ane paiverenga mubhaibheri apedza kuverenga mubhaibheri bhabha adhiveraiva kateaching kekuti zvaunoona zvinoitika kun'anga ndo zvinokunoitika kumuprofita wenhema. Hanzi kun'anga unobvisa bhutsu, kumuprofita wenhema unobvisa bhutsu. Alright, ngoma dzikuda kubatai chinoitika ndechekuti chii kubvisa vanhu bhutsu hazviri kuti Mwari auye aprofita. Chikonzero tine nhau dzekuti isusu dzimwe dzenguva pane nzvimbo yatinoti nzvimbo tsvina, because munhu anogona kwatsika tsvina anditeka kusvika netsvina muchechi. Saka bhutsu tinodzibvisira pakuti isu tedzera pavhesi rekuti Moses nzvimbo yauri itsvene inoyera andomakuona anditeka. Saka kureva kuti hatizvione zvakaipa mutemo watagazeta isusu. Kureva kuti chero pana pende kapfeka bhutsu ndakapfeka sutu ngoma ziko mweya udzike. Kodai akazosvika Jesu achigezesa vanhu tsoka aita sei? Saka vaigezesa tsoka vakapfeka bhutsu. Andopona. Saka nyaya iripo pepa ndeyekuti ana mukoma marufu vanotsvaga mamining yavo yekuti zvinhu zvavafambire kusaiti kwani kwawo vachitiraya kudzidzisa vamwe vanhu anditeka. Asi unoziva kuti chendika ndinoziva kuti shoko rinogona kuparidzwa. Shoko rakaparidzwa rine kamwe kakuti munhu anogona kutenda faith mezvazviri. Kureva kuti rinosimbisa munhu kuti chero angada kuneta kunamata anonamba ita sei achinamata asi shoko ariporese. Shoko ariporese. Panozotoda kuhila anditeka. Kutoti isusu takutodaidzira kuti baba panapa papa takutokuyeresai takutokupai mvura kuti munwe mupora. Apanzisa. Mwana tichiri panyaya yekuti n'anga patitara nyaya y'ng'anga. Vana baba vedu bwezi vanhu vanotaura hanzi under Moses Kamsenzi kashoma kuti zigo oti sezvakati tomboti muri n'anga moda kumpa kuti da kupa mushonga unonzi kuti mushonga moda kumpa munamato handiti wekuti aite lucky. Then iye kuti muzomuudza kuti right zvichazoitika nezvekuti mushonga uyu after 20 years kana 8 years uchatanga kurara nevana vako wotadza kuroro. Hanzi munhu ari normal hapana paaimbobvuma. Mandara edu anonzi akavharwa kunzi iwe ndokupa mushonga wekusimbisa musha wako but anongonzi oti hapana chinozirekonzi hapana. Kunyeba munhu wese anoromba kuna munhu anoromba asingazive kazhinji. Anotoudzwa kutonzi vana votoudzwa iwe kuti wewe uda mari asi mari kuti uye chazorara nevanhu vako chararwa nemushonga upi uyu. Urazokuona mushonga une miko kunzi usazita chakati usazoita chakati usazoita zvakati kurati mushonga unochi une miko. Ende kudhara vakuru vedu kudhara ka munhu aitonzi kana asina nyanga otonzi kana usina chikwambo otonzi hausi murume. Andokona waenza usichi hausi murume. Saka yes saka madhara ega vaitotora vachitoziva kuti ndoda kusimba ndidzi murume. Ende madhara edu yaya haana kumira pachokwadi because madhara edu ariudza kuti tinenge tichityisa chaizvo takuvatora takunovabvumburudza tida kuti vatiudze kuti chii chiri kuitika handiti havatiudze chokwadi. Vanenge vakutaura kuti ndakaenda kun'anga yakati yakandipa chakati but haina kundiudza kuti chinhu ichocho cheda sei chokwadi chaipo. Saka vanenge vachinyebera kuti havana because urombwa handiti it's a covenant. Covenant inoshanda nekubvumirana ende urombwa hauwanzirwa mapay in advance ekuti mwana anozotanga kufa after 10 years vanotomboda 1 down musati maenda saka ndoti urombwa chinhu chekuti wachibvumirana nacho iwewe because kana wewe ukasapiwa urombwa iwewe because undopiwa maoption ekuti uite kunzi mwedzi ngochenda urara nebenzi kana kuti uchazoenda kumakuwa uchazoita zvakati. Saka kureva kuti iwewe kuromba watotenderana nazvo because iwe da kuti iwe wapiwa unzi mushonga unofanira kuti unorara nebenzi iwe ubva wegedza unorara nebenzi usina kuudzwa kwete haushandi. Because mushonga unoropa mushonga unouromba chinhu chinotaurirwa. Asi zvezvi ukanzi urare nebenzi hazvinyetseka vasikana muzimbabwe vobva vari upenga. Aiwa mukuziva kuti mukati munhu akaromba ngomaziko serious. Saka mukuona kuti tikutaura kuti isusu zvinhu zvezvanditeka zvinhu zvokuti iwe uda zvinhu zviri simple sterek. Ilife iye ndio inonzi uda life yakapfawa chaizvo. Ukaona munhu achina unoromba mukore unoyu uda life yakaita sei yakapfawa. Because life iyo nguva diki uri kufadza funza kuti da kubvunza zvakafanira kueka mutengo uchengetedzwa shumba kunzi gare neshumba asi mangwana ikatanzania unotodya iwe muridzi wayo. Saka ukanti urombwa ka ndazoona ndo vazhinji urombwa unopesa kukanganisa mhuri but kana muri kana tiye muridzi weurombwa chakakukanganisa pesa kuti asekuti akurasika njira kupenga. Saka ukaona kuti urombwa zvinhu zvokuti zvaitwa nevakuru asi vakuru vaitwa vamwe vanobva kuti hana asingazvizive munhu aitozviziva ani mapaona. Pato nemwe muimbi
watinofarira tese panapa wandakatonzwa kuti hanzi akaromba hanzi akwanise kurara pamba. Asi mimi Komazigo makawanzwa ikoko kunzwa. Ayo handina kuti isusu ndosika ndisinotara zita rake because ndakanzwa but ndakanzwa nevamwe vaimbi vatori pasame level naye ka ndanzwa nemamwe magirlfriend. Chikonzero chimwe Komazigo inyaya yekuti makaenda kuvaimbi chero kumaprofita chako kwatiri kuita senditeka kuno vamwe vanhu vakurombera chiprofita kuno vamwe vanhu vakurombera kuimba chako chaiko baba dzimwe mbiri dzamuri kuona dzine vamwe vanhu ka dzine tonomubatwa mukati izoendai kuti vanhu vaiva izosvika usati kuno vamwe vanhu usati nomwe munhu here kuti makasvika mukomakunda yako akwanise kupa mari iniendi saka ichazokuisira vafona nditeka unza kuno mwe munhu wekuti okuti kwasvika mitofara so mari yake inogona kuzhizha pakufara chete asi pakaitika dambudziko papa kuti madzimamasa kuti dambudziko rakada kuti kavha izvozvo so kana mari yangu yakanzi ini ndiyo urombo kuti ndinofanira kufarira vanhu chigogochisa chitoko kuti handifanira kujamba muko ndotokudza chimarika mendizogona mene sanditeka ndotanga kunzvenga ukona vanhu vavo vakadaro vatoriko saka basa mari yacho ndeyekuti kana paunzi paiswa doro apa nemabhebhi unozati kuna mwana uziva kurikireta kuti zvandakaita izvika imbiri hangu yandinaye asi ai mahwani ini zvitowana Komazigo zviriko muimbi yeharare pateni kuti harare kana sika manheru anenge achirekodha anoita nge asati anyatsogona songi yacho ka oramba achirekodha then kana asina kudaro muimbi anogona kufonera pane musikana yendu dzati anokwanisa kufonera kuma2 ngoti andikaubhawa kuma2 otanga kuti tsvaga kwarakavhurwa time iyo then masikati ndo paanenge akaita sei vanorara masikati saka muimbi yeka havafambi vemadeko ukona kuti vazhinji anditeka saka tikona kuti kuromba vanhu vakatonda kutoromba vazhinji wamwe vanofirwa neshamwari chaiyo kuti atirombei saka kuona kuti upenyu hwakadaroka hausi upenyu uri right kuti mari chakakwanisa kuenjoya asi unenge uchionekwa kuti ndingatenga chimotikari mari yedu ndingaende kumamotikari anditeka ere tufuti urombo wewe uri pakasiyana siyana pane magredhi usati pana vamwe vanhu vatindotoziva kuti tori munomu vanototenda kusatanism. Satanism inogona kutouraya kana inogona kutouraya kana mafanzi maya kunoteerera kushow ivivi unonzi usingatsike baba kwatofiwa kwaitwa stampede iserious unozvinzwa saka yalevel yekuti yatwa satanism inorohwa paamerica iyoyo andinokuona yatwa satanism vanhu vanongofa zviri mysterious uona iyo ngotinda kushowa nditeka wakutosvika kushowa iwewe pamwe kuti accident unonzi anenge akaita accident achina kushowa anenge andinokuona kana achibva achitobva kushowa iyo ngotouraya kana 10 kumba kwakaiuraya kaite sei asi itori imwe iyoyo malevels andinokuona kozoti kuno tuna mwandosangana manhero chita zvanoita sei zvanotoitawo saka chero zvinhu zvese zviriko kwakasiyana siyana andinokuona like last time ndakaona mwe pastor of South Africa so anenge atonyora mabhuku yake magazini yake yaitonyora achitaura history yezvaiita kuti taenda kunana Ghana anditeka takazinda kupi chitura chichenditeka anditeka kureva kuti pane imwe level yekuti kuno vanhu vanenge vakutoti iwe wakagara pana pe unofunga kuti ganitokona napo nende kuchecho masango nditeka warohwa newave kwako nditeka itori serious nditeka yes nditeka kati tori mudzira asati ndaenda kushoyo yemwe muimba ukaroiwa kuti kandoenda kubhindira kuti kuna nengi asi zvinotoitikira asi zvekuti vanhu bwezi vanhu vakawanda vanogara chara nyaya yekuti ka vanhu vanoenda bwezi munhu isu tara kuvaimbi nekumachiche nditeka zviri kwese kana mabusinessmen chako chaiko kune mwe munhu usati unopinda mutaundi wafunga kuteka firiji kushopa rengi kwaziko patoti ndikarikwidza musoro kushopo kwanditeka watokolesa imwe shopu yakasingafukidzira saka toti izvozvo unozonotenga tv wakatotenga firiji woteka tv yatosaka malevu acho akanyanya ko vasikana vanoromberere kudiwa vamwe vanorombera zvafanira kuti munamato anogona kutora munamato kuti adiwe kozi anenge ane minyama anditeka
yes indi kuti zvinhu zviyanditika ngazviitike zviri zvinhu zvisiri zvine mhiko kunza mhiko maziko zvinouraya vanhu zvinopedza vanhu. Inini ndoda kubvunza kabhozi muona pane handimotera nyaya pane vamwe vasikana vakambondibvunza ini kuti naishamani vasikana anozosvika pakuti atengerwa mota anenganyanyiita sei. Hapana zvinoshamisira hapana zvinoshamisira. Dzimwe dzenguva vanogona kunge vaikwa namadzi vamasango wanditeka apenyesawo manza. Dzimwe dzenguva mabatiro emunhu murume zvafanira kuti iwe mukadzi wako yakakubata zvakanaka nditeka. Vatooneka munhu andotaura ininika murume wemunhu handiti andara kuti vananhingi vanoenda kwakati vononamatira nemapostori kunyanyanya vanopfeka magamenzi otonamata kuti inini nda kuti murume wake ade inini handitika murume wemunhu watotaura atengera inotengera bhebhi mota ini ndine mukadzi wangu asina ndinotanga kuona bhebhi rangu more than mukadzi wangu kureva kuti unenge wagadzirwa nditeka unogona kunge wagadzirwa andopona unenge wagadzirwa 2 kunozoitawo kuno vamwe varume vane mari anditeka bozi mari yemota mamwe murume anogona kuiona sebhutsi iwe unofunga kuti wikini vanda kugadzirwa ndotatengere bhebhimota amuna kuiona sebhutsi iwe kwauri usati nditoteka zvinoshamisa kuno vanhu vasina mari baba kune vanhu vasina mari iwe wazotengera girlfriend mota iwe usinawo mota chekufambisa futi ipapo unenge wasotwa ipapo unenge wagadzira ipapo unenge wakabikwa ndopandikuti imimi ipapo kuchitendero chenyu zvinofamba sei kuti munozoti shosha munoyazoziva kuti munhu haana asi murume isusu izvo anditeka hatizvitende tasa level yemunhu wacho shapo hausi wakunyanyawo here akaona kuti iwe unotengerwa mota kanotengerwa imba iwo murume yakutoroja aiwa hausi wakunyanyawo here ngatiteka kwangudiwo kuti ufambo step iri nani kana uda level yochitsvaga mbinga dzacho asi pakauya musikana achiti nini munhu andodana naye ane mukadzi ndoda kuti ade inini munomunamatira chinoitika ndechekuti isusu murume anotenda kuti vakadzi vanoda right chero kuchechi kwenyu ndati murume anotenda kuti vakadzi vanoda kwete chero kuchechi kwavo murume wese mutemo murume anotenda da kukubvunza iwewe iwe ukabata mukadzi wako akabata negirlfriend iwewe iwe ukabatawo negirlfriend nemukadzi wako iwewe ndizvo mutaura nasorisora nditi kiwe ukabata mukadzi wako negirlfriend ndase ine boyfriend womubata neboyfriend iriita sei azvinozobvarana apachashanda sori apashande sori pa autoenda nditeka saka kuri kuti mutemo asi isusu pfungwa dzedu ndinozoziva kuti level yangu ndiite mukadzi wechi2 level yangu ndikumbogona uchengeta mukadzi wekutanga murumere yes anajeki kana ndekune varume anobhadhara rero kureva kuti iwe wanditeka kune nyaya yekuti uda kuenda palevel isiri yako saka imwe kuti here munhu anobvumidzwa kuita vakadzi vako anofanira kunge akasimba pamari specifically isusu haisiri izvo zvakuenda nomwoyo wani tiri kuti ndimutaurawo on behalf of haisina wekusimba pamari handiti munhu wese anombomura kuti vakadzi vakaita sei vakawanda the same way yokuti munhu wese anombomura kuti vana vakaita sei vakawanda but kune chinhu chinonzi wisdom handiti saka bhaibheri ndo panozorara bhaibheri kuti kana usingangonochengetera mhuri yako hanzi you are worse than vahedheni kuti iwewe nyange uchinamata mwari zvakasimba zvakadii kana usingangonochengeta mhuri yako utori worse than musatanist utori worse than muroyi ndochitadzo chikuru kutadza kuchengeta mhuri saka iwewe kana uine hwanika usiri kugona kumuchengeta handiti vachengeta vane 20 hatoiswi muklasi uri worse than musatanist unosati kuno munhu ane vakadzi vakawanda vakadzi vakangonotorarama upenyu kudarika munhu ane mukadzi wani zvitori kwanditeka saka tikuti isusu chikonzero chiripo nechekuti munhu ndianochuza maitiro awo anditeka ake nemwoyo wani nemwoyo wake zvafanira chichikwete kati isusu its okay kunoku murume wese anofanira kuparika iwe uti utedza kudega ndiparike iwe hautorina kana mari utenga kana hembe dzako hausodzikwanisa kudzitenga nditeka saka maschoolfees yavana chiya kutoenda kutokumbira bhimudai matondibhadharirawo hurumende anditeka iwe hausokwanisa kubhadharira vana vako wototega nditore mwe mukadzi ndiitire pamusoro kureva kuti pfungwa dzako dzakaparara nditeka yes saka tisu tikuti isusu zvezve isusu kana munhu avachida kunamatirwa nditeka isusu tinongo kunamatira kuti uwane munhu wauri kuda iwe upenyu hwako iyo ndiori kuziva choisi yako saka hatizokuti enda kuchuza nengi saka tiri ipapa zvichireva izvo kuti murume ndiye chiri anobvumirwa kuita lock center chinoitika ndechekuti isusu manje anditeka tozitarisa kuti
mukadzi wacho iwewe dzimwe pane vamwe varume vano vakadzi asi zoti ni chazangu nyaya dzenda kumberi pakusenda hakuna murume asina girlfriend hakuna murume asina girlfriend hakuna tingatoona kana izvo da kutaura chokwadi chireva asi wanesa kutodzveka unoziva kuti nyandaakonaakuda murume asina girlfriendanofanirwa kusaita girlfriend kuno vasitori nawo vamwe variko zvavasiya mumwe anobva ati ndakasiya asi akatobva apanenge wangoramba inyaya kuti chete pane zvavakatadza kuwirirana cheteamkana muchiti hakuna murume asina girlfriend murudo chiiba nawe kulokana isusu tiri kuti isusu handiti awa ndepatiri kuti isu pane mazuva ano dzisaona lokusenda iri kushanda because kune vamwe vanhu vakuzopatauka zvamuchiwo sokusiya mhuri dzavo unozati last week ndikaroka murume ukamarageza ndikamuloka ndakaroka navakadzi vake 18 handiteka 18 upabhindura apa akava ndichimulokera 18 handiteka bozi anga kuti ichi bozi vanaka vevakadzi vakuru vakurawo saka vakuita sewakuita sekuti vachitirawo kuna namainini handikona saka vati pane level yevakadzi oenda kuitwa kumana 18 vachienda kumberi asi tikatozoloka tikadai katiloke zvaada tikabva tikatiloke kamuri yacho nditeka akaenda maloka ake 18 naye akabva zviloka kati ndaperera papi handiteka handikona saka takabva taita zvinhu izvo saka vati baba hakutara izvozvo pano mumwe ari pabhindura pafuti anonzi anziani akazofa ainzi ano aiturikira mutauro kuna president ainziani koyo angana vakadzi 36 anditi kunangana 36 anditeka saka kuna kuti vakadzi vanditeka kuna kuti vakadzi vatotova vari average yekuti unogona kuwachengeta inogona kuvabatsira kwedu kune ane 36 ka ende iye manje handa zvekuti pachikoro chiri padhuze ka every class inenge ne mwana wake grade 1 grade 2 skari kusimudzira kayaningi nyika asi vanhu vacho muri zvavo vamwe vacho vakanenge vada vamwe chanenge vane mari zvavo asi mukadzi anozodawo rudo ndizvo zvese anozoda chi indi ushaya 1 mukadzi iyaye wanoita 36 mukoma seko amuzoshaya zigwa runakiwa nenyika ziko iwo ungabvumira kuzviloka ndine vakadzi 18 otozida kuziloka 18 kando ningi maruva enyika acho vatojaka nyika rutivi chete aina ndiri kuloka baba unoziva kuti kuna vamwe vanhu vatiri kutona vamwe dzasondati varumesa dzasondati zvezvo zviriko kungotita varumeka tinenge takuza kuti mhuri yedu kumba anditeka makatadza varume vazhinji chaiva nditeka vamwe magirlfriend 4 5 saka munhu yane mukadzi wake 2 3 ka atori right anoziva kuti ndine vakadzi vangu 3 kubva mirira futi papi ipapo anditeka patani pane yongondo ndine mukadzi 1 anditeka asi une magirlfriend 8 ko munoti chine nevarume vanenge vachinzi vari kurepa vakadzi vedu pane nyaya yanamai Josefa yanga ichinetsa manje apa varume vairi vanoda kuvunza mukoma zigwemi mukadzi wenyu asvika kurepwa imimi navarume vaviri mukadzi wenyu imimi orepwa nevarume vangani vaviri vachichinja 2 mukadzi wenyu kuti asvika pakurepwa nevanhava vambokomunicata semukadzi wemunhu ngawe zoti vafa kuti mukadzi wangu akabva pana pakaenda mutauni afanira zoti ndafambira kutenga zvanatumwa mutauni ndichidzoka kupi kumba saka kuti mukadzi anosvika pakunzi handi yekuloji kuita zvakati kuri kuti pane communication yakaitika ipapo mukadzi iyeyo ndiani problem komasiku mukadzi ndiani ane problem because inini mai masango havangafanira kuti iwo wabva kuno kutonzi handei kujoina city tinombogocha handei kujoina city munodya kana pizza handiteka iwo vafambira zvisizvo ototi handei shuwa handiteka wosvika kweke ubatwa urepwa nemunhu wasingazive zvinoita izvozvo asina kundiudza kuti kuenda ikoko inozoita zvokuona pabepa kureva kuti mukadzi wangu ndiye ari problem ini ndina ndotokudza kuti chitorongedza takuenda mumba kwenyu chinonzi kurepa mukomaziko ka chaninoziva kunonzi kurepwa munhu auya kandi angosvika zvekuti wakwira lift nditeka obva wambunyikidzwa obva watosiya warepwa zvekuti baba utsimbiro ende munhu wakarepwa ka vanhu vacho vautombozomba waziva baba warepwa chaivo chaivo mukuona pano vamwe vanhu vakuru vanogona kuti pakamwana kadiki kasati kakufunga kandi anamai wahombe vanhu kubata kamukomana kadiki kasati kakufunga ndionenzi repi
kwete kuti ambuya wondi varepwa nevarume 2 matenda marepiwa matenda kuloji ngomaziko mutopinda pamusuwa apo chotinoti ndikupinda mumba musiri chirari madhiri unzi vakadzi voita madhiri vakadzi ngavaze madhiri ngavaze pokitira madhiri vachiperera ngavaze vhenye yes kumbare kutori safe iyo nyaya yemadhiri zati mazuva social media ka ikupinza vanhu bhisi ngomaziko kozi munhu esada kusumukira usati vanhu vazhinji vakurera maupenyu pasocial media ka ifeki dzedzedzi ime unapinza papressure nomwe munhu ndingatengewa mota ndingatenga mota atenga GD6 baba mavari kupisa weda anditeka angaitamba pasina kupfeka hembe saka atotengwa mota pasocial media iwo vhoteka ndibviso hembe nditambe nditongewe mota unotokusvika pakutoti unongositona na mota mumwe wangu watora mota yeshamwari yake utanga kuti ndatenga mota andikona unozati izvozvi vanhu vachinji vanonyanya kupinzwa passion social media ndoda kuti vanhu vari kutedzera zvepasocial media vachirama upenyu hwesocial media baba dai zvaikwanisika mwe musi kuti maserebhu yese amuti maserebhu ayanditeka hatisangane handi torambotendera mudzimba dzenyu tichionaka baba una munhu anodropida kudonha kudesa baba itenge chadonhera pasi anditeka wotoziva kuti ndiri nani modzi uyai nemotikari dzenyu pake motikari dzenyu dzamuti ndo motikari dzenyu anditeka wotoziva kuti umwe munhu akaifamba nemotikari yazigo yakaita papana anditeka ateka kuti hatoritakana mota yacho iwo koichoti wakabata penzi yako so kana kuti mukomasi kumbata padamu renyuro mutitenge muchato chikasvika naro pana vamwe maserebhu sokuti akumanaka vamangwani mapombi baba yes kuti nakana pomba yakuti azigo akapenga kwadamu asi watopinzwa pressure ichi nemumwe munhu indakatoona kuti nini pasocial media ndorarama fake life yoti vanhu vanoona nge vatambura stereke ndakasana nemwe munhu mutauni ndirova zvangu kwandami rangu music iri baba ndakadzikisa window lanza zigo unonyebedzera dange Samson iwewe unotanga nyebedzera dange Sauro pasocial media uri boss zvako sachiitika sancho kuti point yatotsanangura zvayatitika pane inini zvakafana kuti inoti ndakagara murugare ndakakurira murugare ngomaziko munoziva karugare kakombona nditika asi vanhu ndimandakatenda ndimandakakurira ndikachiti kukurira kuda kuti ndimandakatangira basa rangu mupi murugare asi unoziva kuti nzvimbo yena nhasi ndinoida ndotodzokera ndendirimo asi tu unoziva kuti ndisati ndakuwana mari yekuti ndiende kunoroja kanditenga imba ndakaramba nchigara murugare vamwe titi vamasango ane mari muserebhu asi ndine mari yelevu yangu yekudya kumba asi ndane mari yekutenga imba saka ndakaramba nchigara murugare ndichibhajeta mari yekutenga imba handina kubva ndada kuna kugara kuborodale saka usati vachinjodisa ndoti akatotanga kudeso akatopisa michanasa nditeka akutinogara kuborodale akubhadhara hendi ye2000 ye1.5 anditeka zvokuti mari iyo akatogara gore achichengeta ari mulocation kwaakakurira anditeka anotenga imba atakafitira kutama urikuona inini unoziva kuti inini ndakaramba ndichigara murugare muturupsi ndichipesana nomba ndikapota ndichipesana nako ndichiti ndozvandiri kuda ndakaunganidza mari yokutenga imba muwarren park ndakatenga imba muwarren park ndakabva murugare ndikaenda kunogara mba mangu muwarren park imba yangu inini handiteka ndikuenda nelevhu yangu inini mumwe munhu akati magara muwarren park hamuenderani nogara newe muwarren park ufati ugare kuborodale ndakati ano handisi kuroja ndogara papani pangu ndakaramba chigara muwarren park ndakabhajeta mari yokutenga yokuvaka imba yangu yandakupfunza ndikandivake nchidai kugraudina anditeka almost 27 rooms anditeka yes anditeka ndakavaka imba aiwa hapana zvinhu zvichitoitika imba kuti avaenza anditeka anditokona saka ukona kuti yes anditokona anditeka right ndakaiwaka mbichana anditeka kudzamana izvi ndapedza anditeka asi handina kuda kuti ini hanotedzera pfungwa dzevanhu inini ndakatedzera pfungwa dzevanhu ka dai ndichitogara kuborodale everyday chitotati ndiri kuborodale saka vanhu vari kurarama life yepasocial media mutumwa waivakavaka 27 rooms ungavazoda kuti ushushikana uchiti pavati zvichitika unazofunga mune masmall boys aiwa mutumwa muunzei mune vana vangani vana ndinawo timu ndinayo timu ndinayo watodi masabu
netuvana vatone masabu indine vana vakati wandei handiteka saka kuronza vana vana vagara vese panzvimbo ano haisi ndiyo nyaya vana vavo vanorarama upenyu hwavo nanamai wane vandokona nditeka asi tikuti isusu pane kwandikatovaka kune dzimba asi kutaisa kuti alevhu yandakatangira ndiri ndichisumuka saka nhasi muno munhu akatanga kutopisa panapa so saka ida kukurudzira pamachero imi kutopisa varume mimi asi garai kulocation handiteka kunoenderana yes handiteka saka imidika kana makaona kuti bozisa panapa kuti mwedzi wakupera so 27 so ndakatanga handiteka saka kumboraramira upenyu hwekuti unozvipinda pressure saka ukarama upenyu hwekuti ndi $100 handiteka wakaona $100 yako iweweka inoenderana newe nezvauri kuita se nezvauri kuita chero kana $500 unotoziva kuti $100 ndiye rent $400 unoisa pachi pasaiti kwati panopera 4 months wakutotenga stand wakutenga imba wakutogaaa saka maserepu mazhinjika vari kurarama upenyu hwekuita se weflambo munhu nhasi akatipa izvo zvakafanira munhu angona kutoimba nhasi panapa utonzi mwana ndakupa 1500 handiteka yokuti utoenda kuridza kwakati 1500 iyo ngonotopera yese achigocha chete achiti mangwana ndowana imwe ndokona saka kona kuti zvafanira chiri maprofesi mazhinji vakurarama upenyu hwekuti unonzi mumwe munhu akapfeka aitonzi zvima inini so I'm staying in Borodale I'm staying in Melbourne akuti ustaying in Melbourne kuti uchienda kugara mbakwani akusimba kwake andokona imba yake ikandiimba angona kuti akaniimba kana kambuzumoko imba yakuti siwaloja ikoko iye akutoti ndakugara kupi uko mafura mhepo aiwa kurira mucommunity yakakurira iwewe handiteka obva muchena mucommunity ipi iyo depends kuti mwari kusimudzira sei asi wozoramba futi uchidzokera mucommunity iyo uchidzidzisa kuti community zvinhu zvinofambiswa so vanofana kukopera upenyu pa pauri ini pano vanhu vakakopera upenyu pa pandiri wakutoendawo muchena uchienda kumberi saka pa social media ka haapusazopinzana bizi vakomana wamweni tikukuzivai mukati mukuti hamuna chamunacho asi munozodada sei kupinza vanhu bizi ndokona saka mutenda kuti life yamunai yakumanaka iri right alike zigo nomutenda inasaonyenda zigo anana life yekuti zvaatori handiteka ende asi iye zigo akutohaidha futi ende atoni more advanced than vamwe vanhu anofana kungotama kwarugara awo ndakamuona ari kugara musoroko shawashawoko ndikati mukuru kaibhuya kunoko saka ano zvikuenda zvanenge amboda panguva idzodzo usati vakuru anotanzi usati nhasi munhu anzi kudzidza kupere kuri kuti zvotara panapa zvigona kutobatsira mumwe munhu izvozvi kuno munhu ari kuuk zvatika haatori neimba kunoko asi kuuk kwangona kana mari yakawandisa asi anototira kuti hainini here every time anenge zvaanenge achiita chioneka pasocial media anditega akwira ndege aenda kudubai anditega akwira ndege aenda kuaustralia kusikuti mafara kwese anonza kuti Jabres ari kuya kunoko anditega baba anotora 4000 baba inosvika kuerengwa Jabres pastage baba tu 4000 anditega iya kunoko akutogara muchinyenda chekuno akabva kwekeka akutanga kukumbira mota dzedu kuno kuti todawo mota dzehama anditega iye asi mari achikwanisa kuti iwana asi amasaenda kunokandira kana mumwe munhu kana kuti David anditega David ari kuya kuno kutiketa David ari kunzi 2000 unatenga tiketi David 2000 asi hasikwanisa kuti hasikwanisa kutenga nepokugara saka vanhu ngavabve pasystem yekuda kurarama upenyu hwokuonekwa baba tikamenda kwamachese rimwe gore unoziva kuti ndakatenga cd ramachese rokunzi kucharapa reri atiteka wana kuti madzibaba indabvaranda manyembo ndikati right vari 45 chibhedhani mwanditeka ndakazibva 2.5 baba ndakatenga cd baba ndikazopurika pastage soka ndisina kana dhora baba kandafunga kuti saka kumbarira kutazibagwara ndikuita zeto kuroti ndakada kurarama kaupenyu kwakuda kuonekwa nevanhu andikoonaka saka isusu ndingatirame upenyu hwatinoda hwatinofana kurarama kwatiri isusu upenyu hwatogona ndikuverenga nyaya iri muHMTRO panapa hanzi pana school teacher wechikadzi hanzi necourt namagistrate court ndaabhadhire murume wake $60 yemaintenance every month abasire obhadhira school fees andi mutemo wakudedzera kuti kana murume mukadzi wakaramba murume ndiyo unofanira kubhadhira maintenance ka ndozvakuita mutemo ndo I think ndo mutemo zvauri kungori kuita kwati pauti wenyana ngatanga kungoramba mumwe anditeka hazizokonzeri kuti vanhu vazoramba vari vese nenyaya yekuti anenge achini ndingati mutemo uri right kuti vanhu varamba koza vanhu hatifana kungoramba chingorambana wana vafanira kuramba mutemo wakatoiswa uri right
bosi pfungati iwe ndiorambwa nemukadzi ka bosi mukadzi akandiramba ndinika handikwanisa ini ita zvauri kwanisa kuita nditika kuri wati wakutosimuka chero nditi padheni pangu ka hauna chaunobhenefita ba rwako pai basi bosi kukanari anenge wanikwa ine boyfriend chinzwa manje nyaya dzemaboyfriend dzanditeka mukadzi anditenderwa kutorambiwa kuhura nditeka kana waramba aiwa mutemo chacho unototarisa kuti marambani achikonzero chii but maintenance manje vana varegere kuchengetwa nendawe yokuti nekuti asi zoti ukana mukadzi chechero mukadzi akuenda maintenance kuti areta murume wake maintenance ka kuti baba mune muri pfungwa dzakaora serious inzwanzi nyaya dzevana mukomaziko kana mukomakundai hadzifanira kubatanidza amai nababa paproblem yeIsraeri. Inini nyaya dzevana hadzifanira kupinda inini ndofanira kuziva kuti vana ndevangu saka ndifanira kufikisa vana vangu nokuda kuti mukadzi akanditadzira kusvika pakuti mukadzi anoda maintenance aiwa varamo vakadzi vanoshandisa vana seweapon yekufighta nababa ava variko vakadzi vavo vanenge ari madhanda edhi ofuta nditika because vakadzi vavo anditeka kana murume achichengeta vana grosa achitenga kuna mwarume asingatenga kumana kuti unzwatsitse kuti mwana wako here wanditeka achifikisa kuti nokuda kuti mukadzi akanisa nomukadzi anditeka andika ndifikisa zvisirichi nevana vacho anditeka kuda kuti ninge usina pfungwa dzakakwana vari pane mambe kuti murume anenge achiti chimunombonga mwana ndimbomuona weekend ovanza hakuna zvinhu zvakadaro aiwa ndipandiri kuti ina nditeka kuti ina nditeka zvo zvakwana mukadzi achidara nditeka kwati mukadzi iyeyo iwe unosuppose kutoenda mutorera vana kukoti chaiwo chaiko varinomutorera ukawina unowina unowina baba bosi inzweka inini uyu munhu yanditeka indikwanisa kuchengeta vana vangu asi asi ndione vana vangu iye ndini kutomusponza kuti vanhu vacho nditeka saka kuti ininika andandidikai kuti nini ndirambe achigara nevana vangu anditeka bosi uyu ndini kutomusponza ende chasura asi ndione vana vacho inini chimusponza mutemo yeutoriko baba ndikwanisa kutora vana vangu ina nditeka bada kubvunza iwe anditeka andingandichengetwa vana vangu nomwe murume anditeka ina handikwanisa kuchengeta mwana wangu nomwe murume ndikwanisa kuwachengeta anditeka yes saka ini ndikwanisa kutora vangu vana vangu enda kuna mbuya wavo anditeka ndikati vana vangu ndogara navo ndega baba pfungwa dzevarume dzakasiyana dzakasiyana ini ndiri ndinika vanevo baba ndingatovachengeta kusvika vakura nditeka zvoona step mother anditeka no ndinochengeta vana vangu ndega nditeka ndinotsvaga kuti ini ndinoita wei kuti vana vangu vakure ukudza nditeka panogara step mother unotogara tekisi kuna step mother mukadzi anenge ndinaye asi vana vangu vane pavo pakanaka pane munhu kavandotsvaga nokwanisa kuvabata zvakaita zvakanaka andopanzisa nditeka bozi wakatora mwamaika unopesa kuti wajiswa kuti wane wakutambiswa chamugwengerere anditeka vakadzi vashoma ndikaona vanokwanisa kuchengeta vana vomurume variko zvavo asi vashoma andopona manje izvezvi anakunda aya ndo vakatourura vakadzi vange vasina vana vasiri masingo madzi isusu tikangoda ungotsvaga kwana angotsvaga kuti amana ndombotsvagawo musikana asina mwana ndinginosangana nevasikana vane vana chete asi chiri kazoni choti anditeka indiona kuti anditone mwana ari right because kana akatombopinda mumereji yakaibuda anofanira kudzidza anenge amachoti vana mazuva ano futi manje zvinonetsa zvakudhipenda dzimwe dzenguva anditeka dzimwe dzenguva zvakudhipenda kuti chii anditeka vasikana vacho futi anditeka zvogona ngosiyana kuti uyu ane mwana uyu haana mwana anditeka asi twasikana twanzwa baba twasikana tiri kutaya vana kuti mbichana masingo mother obo zvaanoita mutumwa masingo mother obo first marriage vanenge vachirakashwa zvingadi nevarumeaka vanobuda imomoka anotanga kumbozvitraina achizvitraina paanotiuya kwaufika anenge akurakasha inyaya yekuti iyeyo unenge usina kuwana time yekuti wakabva kumusha kwakaita sei anopaona munhu akabva kumusha chai kuno vabereki kuno vanhu vanorayira aite izvozvo opanzisa vazhinji vane vana vaitirika vamwe vacho vaitochepeswa usati kudhara taitokura kumusha kunzi akamwana kabada ukachepesa nditeka kutopiwa nhumbu kubva kasiyiwa atokona saka vamwe vacho vakachepeswa vanhu vasikana emazano manje most of them vakutotaka statement kekutaura kuti hainini ndakadzidziswa zvandakadzidziswa but zvinhu zvandakuita zvazvemusoro wavo andoti abereki edu vanga vakapusa ende andoti abereki vanga vakapusa dasati kuti anditeka una kuti ndipati kutaura tisi kuti zvezve zvaatovapo inyaya yekuti culture yedu ikuenda ichidonhera pasi because kuona kuti yes kudhara asekuru vaisiya mbuya kumusha vachiya kuharare kunoshanda
ukapedza gore rese oziya December kupi gore rakupera oziya kumusha madhare kudhara ite akauya akakumusha akauya kuharareka vaizvigona nzeni chikonzero mukadzi aitoziva kuti ndikugarira murume wangu ari kubva kupi kuharara ndokuona nditeka ende 2 kwaiva nekuvimbana kwakanyanya than mazuva ano kuti vana mudhara vaimba vana momzi ivana mudhara tori kuno kufita angasingaita kana girlfriend ba vaigona kuzochita zvawanditeka asi aizoita akagaragara udzikira futi kupi kumusha ndokona usati zvakafanira kudhara chicheko chivanhu chekudhara iwewe uri mukoma wangu eka ndiri munin'ina wako anditeka iwe katadzata mberi kuno zoti ndaipinda mba mako iwewe ndizvozvo kare yes vanhu vaingopinda ka1 ende kana no waigona kuzotongoramba anditeka asi zvimonzi ndezveropa anditokuona saka kuri wati chachi chivanhu mazuva ano zvingaitike zvokuti upinda mba munin'ina wako munofambisana zvekuti ikabvisa zvina ndigana sina mwana kati ukapinda pamukoma wako here unza hazvina ndigana sina mwana asi kuti isusu chivanhu chikuenda chichiruza value chichipera ndokuona pane muprofita prophet Tima Bisarema vari kuti vakamutsa munhu kubva kuwakafa muchechi vanhu vanomuka here mutumwa vanhu kubva kuwakafa vanomuka zvavo asi pane mamukiro acho vanomuka vakamumutsa muchechi ari mukofini here vakamutsa ari pai munhu anenge atova anomuka munhu wamwari kune vamwe vanhu vatoriko mamisha ukatotoziva akafa akamuka zvingoti anongofa umuka like zvingoti zvaitika zvega mumusini zvakafanira sekuru vangu inini kwamai vangu ini vanondonzi ana gomba rashama chikonzero kunzi ana gomba rashama asekuru vana baba vana mai vedu isusu vakafa vakuenda kunovigwa so vatigadzika papepa kunzi padara vagadzika pachikuva akuita pachikuva kumakuva pekuti gomba rapechewa ndite paifu vada kuti vachitoiswa mupi munhu womuka zvasiri zvekuti pane munhu akasvika akati ndinda wamutsa nova ndiri kuti inini zvekuti munhu anogona kumuka ukanza munhu aita ndamutsa munhu akafa aka awe anenge amutsa munhu arwa nezvinhu munhu anenge angorwa nezvinhu chete anenge angoita medi chete angodonha angoita medi chete angodonha chete anenge angoita medi chete anenge aita medi chete gogo wanga anoti vakambofa vakatoenda kugena vakatoona vakatoona chichi ibhetenje anoti akambofa futi aenda ngomaziko inzwai zvekufa inzwai zvekufa indakafa inini pandiri panapa inini serious bvunza kana amai yangu chachakara bvunza sekuru wangu yana gomba vai vanokutaurirai mamzina roho here nezvi inzwai zvandikaita nditeka ini ndakatoona kuti ndafa chiripo chakaitika chekuti nditeka inini ndakati ndiri kumusha asi zvekuno kuharare ndiri kumusha unoziva kuti ndakatonzwa kuti mutumbi wangu ndori apapo vanhu ndichitoona vachitochema ndichitosvika kuti hambe yamuchema chii asi hambe haikwanisa kuti asi kundipindura inini zvakaita zvinhu zvakaitika kwandiri inini saka ndakaita ndaiona vanhu vaive vane ndebvu chena so matakapinda munenge muhoso anditeke kakura sereni ine vanhu vane ndebvu chena so saka ndakatendera ndaitofamba ndakatotomburuka zvezvezvi asi pane pandikasvika pane mumwe murume ndakapinda magedhi anokwana kuti 8 magedhi andikapinda ndichivhuriwa so nevarume vakapfeka zvichena asi vanhu vese vanga riko kwese vanga vane ndebvu chena dzakadaiso ndakumberi ndakasvika kuno umwe ainzi ndiye mambo king wandikaendeswa nevarume ndakabatonzi auya ndakunzi ndende ndopfudza mombe kwakwana mombe dzandaiona dzakadziri kumafuro kwangu mafuro egreen so kune mafruits kwakazara ikokoko michereka yanga yakawanda asi ndasvika pamurume akabva nditi ano uyu ane basa rada kuti timupe anguva yekufa isati yarese yakwana zvekuti ave chachiya kugara ngaambodzokera vandapiwa tsvimbo ini ndakapiwa tsvimbo yekodhi nini nanhasi histiri yomufambira wangu anoiziva ndiri mudiki ndiri almost kuma12 years yes ndadzoka vandakakuona vanhu vari kuchema ene sho mutumbi wangu wanga tiswa pachikumu cheinonzi pachikuva chechechi ndatogadziwa jira togadziwako vandatosvika paipapa saka ndakapinda mumba nevarume 2 vandakabva navo musoro tichitomburuka ndakatopinda mukitcheni mini matizati mukitcheni yekumusha ndakadaikana pamoto so ndichitosvika ndabva ndatosvika ndikatoona vanhu vachitochema ndichitopetwa zvezvekuti ndikutopetwa zvezvekuti apa mutumbi wangu nditoona ndabva ndakusvika vanhu ndangoraswa papi
ipapo ndimota mimi ndikabva ndangoti koso rume ndichipepuka ndikaona kitchen yese yakatozara panze patobatidzwa moto mai marwara azvinhu zvakaitika ndikarwara ndairwara nemusoro azvinhu zvakaitika almost tongoti I think tingati zvakaitika almost maybe zvekuma ndezveusiku chete zvinezvi asi nguva dzandikazopepuka ininika dzanga inandikumushanda zvemawachiti asingazviziva nditika asi ndaiziva kuti kunze hakunozotora nguva kunze kwabva kwachena andopona vanoti amuka ndakutokosora pepe tonengoishonda toona vanhu vakatozara panze warume kumusha batobadidza moto kurati kana kuri kufamba kafa kana day rese funga zvaavo zvema-hours wezvanhu vanga vatouya kava kutoisa moto asi ini ndikuziva kuti ini sadza cheche manheru ndakatomanikidzwa kuti sadza remanheru riri wosa zvakaitika pakati peusiku apa yes andokona saka kuona kuti zvinhu izvozvo zviri makafa mukamuka yes atoziva sei kuti hamusi chipoko mana no chetika ngomasiku enzwaika dai ndi chipoko taitaura teseri zvipoko zvacho zvine aiwa no ini ndine zvemaafrica muvha nditeka ini ndiri papanapa saka already ini ndatu apo pana pitori nyama nditeka yes kutungamira chechi zvakare ndokona yes ndiri kupaona mutumwa tiri panyaya iyoyo pane mukomana akatongerwa nameja street remuharare ari kuda kutotariswa pfungwa dzake dziri right here angatengesa nyama yemwana mucheche akaiwana sei akaitengesa achitanzi ndaifunga kuti beef iye akafuna mwana wacho azvisati zvanyatsobatika kuti mwana wacho anogona kunge munhu yari kupenga kurasika njere iyeyo kana kuti ndezvemishonga ini ndenda kutanga kuti ivo pakuzowana mwana wacho kuti uti wawana mwana akaiswa mubhini wamuwana ofuna ovati ndakutotengesera munhu hakuna zvakadaro ndamana ndotengesa nenyama yanayo 2 kg hakuna zvakadaro zvinoshokuita nemishonga kana kuti kurasika njere mweya kana kupenga pakati pazvo zviri tu batsirewo kaScotland nenyasha dzekuhwinawo timu yanzwa nekurohwa ndikuona kuti mari andindiita maprofesi ese andari kokwere Scotland mune maprofesi eScotland no andikaona vakawanda maprofita ese ari kuScotland ana J Israel vakawanda kunga waibatsirika J Israel achiri prophet achiri prophet ndakaona imwe tsamba yakanyora yakanzi minister wani anenge wana zvine zvakudesa chinoitika ndechekuti zvezvebhora zvezve nditeka zvinotoda kushinga zvinoda kushinga nditeka saka isusu hatingavati isusu ngativabatsire fasi kwavanotitendawo nokwavanobatsirwa ini tinotimia ndinobatsira inini hombe handiti handitotaura zita raini inotorova vanhu ikutopisa iri muligi handiteka saka zvinotogoneka kuti mugona kubatsira timu yebhora kuti iwini kwete mbishana samubatsira chimotsi handisi kutaura timu irikubatsira handisi kutaura timu yandinobatsira timu iri kurovana izvi zvandombozitimu yacho iri pamusoro inonzi izvezvi pamusoro pekurohwa aiwa iwo utoziva ndikuonza kuti tiri kurohwa ndei aiwa timu uchanyimwa ako achanyimwa ako hano zvekunyimwa ako zvezvikanditeka munhu ngozidza kushandira aiwa isu andiona kuti isu zvafa ndi ndakapanga masiku mota nditeka ende tine marongera nichatita hangu mambera asati isu yana zvepasocial media zvezvongofanana mota ina handiide pamota iyi handiti zekuti mota dzedze wapiwa mota kana kubvanzi uyautende pamberi pevanhu kuti ndapiwa mota akudhara kwekeo aisiya kuti imemere munenge muchikwanisa kutenga mega aiwa inzwa akashanya ndikwanisa kutenga ndega nditeka ini ndikwanisa kutenga ndega it's okay asi nayo mukomasiku vanhu vangani mukomasiku vanozviziva vanhu vangani vanitenda nditeka nemota acho asi vaindipa behind kwete kuti tizotaura kuti amasango tava pamota haina handiide handiide ndinayo kaini itarisa iri panze apo ndinayo
inzonzi ndichaenda mchana chikwira ndichienda nditeka zvezvo zvinda zvokuti zvakapiwa munhu asina it's okay anditokuona nditeka asi sikuti isusu kuno vanozvitenda anditeka inini kana ndida kupiwa mota inini handidi yekupiwa ndichinzi chienda kutaura takupa handidi zvina ndifambire honda fit iyoyo iyo varume vemuzimbabwe kunyanya isusu tine mari takagarika tiri kufamba takagara but takwara negomarara repasi penhengo protest cancer. Yes. Right. Protest cancer zvayakaita manje chito cheprotest cancer. Protest cancer inokonzerwa nenyaya yekuti varume vazhinji nyaya dzevakadzi idzi dzevakadzi mbeu haifanira kugara musystem stereki. Kuno varume vanotanga kuti bonde nemudzimai pamwe kamwe chete pamwedzi andogona achichita anditeka kuita tuti celibacy yemumba anditeka yes celibacy dzongo mukadzi anenge asiri kunzwa zvakanaka dzongo mukadzi anenge asingadi mukadzi chera achitohwara anditeka mukadzi achitohwara anditeka mukadzi achitohwara asiri kunguva chete chera chidzimbo nemusoro anotendedze kusvika kubatwa achiitwa zvaanoda. Yes. Akuna mukadzi ndipono mukadzi pamandisoona soite mukadzi anditeka akazibatwa nagarden boy kana nerimwe zidinga anditeka anoitwa zvese zvese because inyaya yekuti hausikwana nguva naye akuna zozonza ndaneta wakaya kunwa unoita kuti asei anditeka saka kuti izvo zviyega varume vazhinji mwe murume abva ndanetawo futi anditeka mukadzi kuna mukadzi anenge achidawo futi mwati ndaneta zvezvo izvi zvika bva nhasi aruzvinzwa apa ngaazvisiye hazvidiwe zvekuti ndakaneta kuneta kwokuti asei iwewe zvinhu mudzimai izvi ndizviri kukonzera dambudziko rerane because murume unofanira kuva nemhuri andopaona mhuri aifanira kurarama iri mudumbu ngaibude anditeka saka inyaya yekuti system anditeka iri kujaira tsinga pakukomba zvaaa kuti murume ano vakadzi 2-3 kashoma unzunzu kuti ane protest cancer. Saka ivi muri kuti murume anoita prostate cancer inyaya yekuti anenge asingarowe stereki inyaya yekuti haasi kuwana nguva stereki nevadzima nemukadzi saka chero ari hwano chemukadzi chiwana nguva naye stereki anditeka hauibatwa necancer yei kashoma pamwe ingatoya iri yokuroyiwa saka inokonzerwa nekuti ingatoya iri yokuroyiwa saka muri kuti prostate cancer inokonzerwa nekuti unonge usinganyanya kugara uchirova ndo zvitoripo izvozvo chero nachiremba wakuteerera purogiramu yangu iyi vakadzidza nezvozvo vanogona kukuudzai asi ini ndakadzidza kubva kumweya zvandira papi panapa inonzi superior logic saka mukureva kuti chimboona vanhu kwamarange vachinji vachanditeka zvimadhara zvinovakadzi opa zvamarange zvakamboina chikaiswa chubhera chiiswe chubhu bwezi chinoona chinobva chiri intact ndokona saka mukureva kuti varume vanofanira kurova varume ngavawane nguva nevakadzi vavo chero ari hwani iyeyo anditeka wana time naye anditeka mukadzi iyeyo mbeu iite sei ibude mbeu ndiyenovu kazhinji ndiyonopati kuti kana isiri yeuroi chete bcause pano vanhu uzapane mufemiri inoreva zvokuti yese inopera necancer yese yeprotest cancer. Pane nyaya iripo manje inini mubvunzo wangu uri pakudai varume variko handiti vekuti pane zvinenge zvisingaiti sama pamwe mukadzi ari kumarondero murume ari kuno anoshandira marondero anomuona kavari pamwedzi izvozvo mani drive uyendi shamwari everyday saka kana usina mari mumwaruko kureva kuti chirwere ichi chitori padhuze nokukubata saka unofanira sei kana usina mari tikungokudzosera pavaive vari kunzi nebhaibheri vasingakwanisi kuita sei kuriritira vakadzi wako utori worse than musatanist pakuti iwewe kana uchigarisa mukadzi wako kunhu kwekuti wakwanise kumushanyira hausi kwanisa kutomuchengeta bcause kuchengeta mukadzi hakusi kungomutengera shuga nekumupa chikafu kutomuti kuchitonhora unofanira kunge wakamugukuchira handiti achidzirwa iwo bvada ndamari kunomugukuchira utanza kuchengeta mukadzi kuroti mukadzi anditeka mukadzi kutenda kubasa mukomakundai mukadzi kutenda kubasa kuti anzi tibatsirane nditeka ngaende basa rekuti achidzoka kupi kumba asi murume unofanira kushandira mukadzi wako sanga asatoenda yes aso imwe mukadzi angonozobva dzimba dzakawanda masanzi dzimwe dzinotoputsika nenyaya kuti mukadzi aenda kubasa time chinji yatoyana manager iko kuno wamwani iko kwanditeka ndo panodzoka kuti ndakaneta andati ndakaneta waneta neiwe wanditeka chikonzere wamusira achienda kupi achienda kubasa nditeka kunoita zvaanda kupi iko asi kuti vakadzi vasaenda kubasa unza basi tu vakadzi vachipfungwa dzakasiyana asi
chero katanza akamukadzi akazvibata zvakaita sei anopedzera aita sei zvake unenge wamukanda kumakudo ndiwe wakanda wamukanda kumapere ndiwe anditi ndiwamusasika pamapere kuti uyu nyama ijika zvenyu anditeka saka kuti mukadzi zvitona aende kubasa renyu remaoko ramukuita imi pachenyu asi kana ingoriwo nzenza zvayagara iri nzenza nditeka anogona kuita zvese zvisa nditeka ari panzenza kozi inzenza asi manje nzenza manje zvayakanakira ikayakumba haitomborambi yes andokona saka isusu varume vanofanira kuwana nguva nemhuri kuti dambudziko retese risagara andikona zviona mwana but ainini right now ndakuenda kuDubai kuti 1 week pose anenge ipo like una dambudziko rinonyanya kubata vanhu nemari stereki chikonzero ava chaona time nichi nevakadzi vavo dambudziko rori ene ndo vari kuwandiswa madivorce yes ivo vafundi vakuwana madivorce futi saka kana pasina vareka timboti izvezvo zvawava munhu anenge afanira kuita chimwe chaanofanira kupota achimbonai chimwe chaanombopota uchimbonosei aiwa kuna vamwe varume vanenge vachiti anenge achindiri honest mukadzi wangu anditeka mukadzi achindiri honest murume wangu anditi isati sikura padza marriage dzevanhu panapa asi tikutarisa kuti isusuka chingava chiwana nguva yakawandisa mumba mavo bwezi kana vasvika panguva yekutsamwirana bwezi rememba pane nyaya dzekutsamwirana munhu anoenda 2 weeks akatsamwa aita 2 weeks akatsamwa ukamanikidza anoti wandirepa ndinoenda kujeri aiwa kana makabva saka patikuti mune mawanana mutauni muno mustreet makawanana kuvanhu vecheche wanditeka mukadzi chiro akanzi murume wamanikidza mukadzi wako kusangana naye pabonde hakunzi kurepa but pamutemo kurepa mutemo dzasakutati kauchedikita sei unenge warora mafeminist ini ndakamboenda kujeri kochinoona mumwe munhu ikoko kunotone varume vari kupika izvi zvandarati ndaamugore rechi9 munhu akandiudza muno mukadzi wangu chaiva ndakabvisira mombe kudai icho unenge wakarorawo ginda goriya zvaro anditeka pazimwe nguva mukadzi atokwanira purani inoda kukusungisa chikonzero ane boyfriend vazhinji vanosungisa anditeka anenge ane boyfriend anditeka saka iwo wakatona mukadzi wako akutonetsa iwe kutoti mumba machoka hamsitorina nguva mese yekuti munge muchiita nguva yerudo mumba anditeka kwati mukadzi iyeyoka chitogara tomurongera purani anditeka murongere purani murongere purani baba mukadzi anorongerwa purani baba mukadzi anorongerwa purani baba isusu tinoloka mungorongera pane ubva ngomusepa kwakanyarara zvako si iwo nyarara zvako anditeka ona tamba chidembo musendekata se ndakabata andokona saka iye nyaya ipo ndotenga nanga chitembo nemwe boyfriend kunze kwanditeka akasvika kuzoramba anditeka zvadhako achadzoka kuti kupi kuno plus 2 wakana mukadzi amakuta 50-50 mumba aiwa hakuna 50-50 hakuna mukadzi ari pasi pemurume pane nyaya yemataura ekuloka damboyanzongobvunza wangu inayanzonzwisa ina asana yanzonzwisa pamwe ziko akabvira kudara achizvibvudza madambozipamwe ziko akabvira kudara achiloka nyaya yekuloka iyi mukuchana zviya zvekuzonamirana here kana zvese zvinogona kutoitwa zvekunamirana zviriko here zvokuti munhu anonamirana zviriko imwe nditongodza chinzi anenge achita vai zviriko kana zvakaitika zve zvanditeka munhu akanamisa nemukadzi wake apa kana munhu anomboti uyaimuone ngokuti ndakwenda ndinangura kana azonyatsotonamira zvemashuwa kana vanamirana vakwana pakuswa nhamba auziva kuti chipadabo nditeka auziva anamwa nesuperglue asi yakanamirana pasina nhamba ichokwadi like pane ndikaona kumufakosa nditeka yakatiwa manje manje kumufakosa nditeka iyoyoyoyo totoziva nyaya dzacho nditeka yakatolokwa munhu yanditeka tine dzakawanda dzatabva kuona apa nditeka dzataita dziri kutoita kuti unozati iwe mukadzi wakanamira nemwe murume wanditeka haumboswera nguva yekuti anzani uya social media uyai unongotifonera kuti dzakasvika ikuno ukanditeka indomosvika tamba right tinoanloka tobva tapedza ido ipapa nditeka bcause mumwe nguva da kubvunza bcause iwe panguva dzichabuda vanhu vaiva vachinzi vanamirana iwewe hama dzako dzakutoziva nyaya ipi kureva kuti warorwa mukadzi unosviba futa nditeka saka kureva kuti vazhinji icho vanobatwa icho nditeka zvafanira kunzi munhu aita nzi ndikabata mukadzi wangu nechikomba chikomba nechikwadza zvisingaiti ndorova ninini uchingovaona lese unofenda nogotsi unoona kuti kichecheko nditeka
atokona unopenda aiwa uyaino foni yeheka yekuti hanzurabada foni musikana kana mukadzi wako obvasangana ona mimi chiita ine zvobe asi unodedera baba hautaure zvaitika chaizvo hautaure zvinozongoperera mukutsikwa-tsikwa kune nyaya dzinoitika mukati madzitaurwe bamwe handitika kunozoti pane imwe yekuloka kutoti iwe mwa kutoti murume ada kumanikidzira kunorara nemudzimai wako achingomumanikidzira chete zvadhakwa like matwins aya zvadhakwa aida kumanikidzira mai Josefa varova threesome zvinhu zvadhakwa mukomakundai murume manje anditeka isu pane mimwe namatotonofikisa kati tomboti amurume da kufikisa murume achingoda kungoti chete magetsi anobva aenda ende iwo anobva kuzvimba ipapo achitotanga kufamba wana 2 weeks anenge adai anditokonaka saka kureva kuti isusu ndipatiri kuti isusuwo inyaya yekuti dzimwe dzenguva mukadzi anenge ashaya murume mumba tinobva kuti isusu tinofanira kuwana nguva nemhuri mapona kozi hakuna munhu ka anouya mukomaziko ka zoti kazhinji kuno vamwe vakadzi vane shave zvavo kozi kuno vamwe varume vane shave fanatiteka saka kuwana munhu mukadzi achinisa kupiwa nguva nemurume wake mumba kashoma kuti abude pai panze saka nyaya iripo ndeyekuti isusu ndizonokonsata vakadzi kuti vabude pai panze asi unozona munhu wake yakusa loku futi tobva tabvunza kuti iwo zvakusa loku iyi iwo wachiri kumbowana ine nguva nemukadzi kozi ndati ndiri kuwana nguva naye baba handiri kutowana time nani naye totovheneka kuti shuwa kuwana ine nguva nani naye potafanira zvozvo pane mwe murume ari ku-UK mukadzi ari kunoko murume akutraya kuti dikita usiku hwese atora 2000 atumira mukadzi ozonzati kana panopera 2 months nzati ndakatoshaya 10,000 mubaba pandakaishaya iye atopa boyfriend usakona mukadzi ari kujiwa mukatumu kuruwa mari yedzo ziko pana ziko maserebha mafana mazuva ana ma 2000 mabaka vari kuruwa mambuya mukatumu wachipiwa cash murume ari kuingende baba achidikitira baba saka kuti iyo inorwadza wandiona kuti murume ari kudikitira akudikitira iwewe yo varume ndavagari nevakadzi vavo ngavati avaka mukadzi ari sigejoka vozokona avanogara padhuze nepadhuze anditi indakatombonamwe munhu baba utoti mukadzi anenge achitoti mari yatumirwa utotaura kuti hande kunyanga kundai mukadzi wako imombe ifudze gara naye wanzwa ukaisiya unaona ichirimiswa uko baba nevamwe vanhu iwe kanaenda ku-UK naye endawo kuti tomboti 2 weeks oita mapepa nguvayo chinokukasira endawo zvenguva diki ukamegoriwo anditi but hanzi nebhaibheri musape hanzi nebhaibheri paitaura nyaya unyimani hanzi musape mukana chi wakaiba asi room anditi asi mukomasikoka ore uchifunga kuti mukadzi wangu ari kuita kana uri ndochiitewo murume uchingoti everyday kunguru aiwa ndopandiri kuti atleast gore iroroka mona varume kutaura chokwadi murume andaplan sa mukadzi anditopuranika mutumwa varume vanenge kuti mukadzi asaita plan vanhu pavanochata mutumwa vanhu pavanochata ka vane mhiko dzavanopanana kuti till death do us apart kuti rufu chete ndoruchaita sure woparadzaniswa ne-UK kana South Africa inganyati yakangogara nguva diki batora mukadzi wake bagara naye kuSouth Africa kuchinzi kune nhamo kune chi akagara naye chichi chanditi iwe tora mukadzi wako asi kamukoma sekwezvika impende kunana zvishawani gweru blawayo unakadzi waigara vari pari kuSouth Africa isvika ikondokone mutembo wacho wakanyanyisa ikoko ndopatiri kuti iwe ukasiya mukadzi wako ari ega anotozviwa watongotisirawo isusu kana zigo unechingopota chimboto wanorotu chikusevhisira asi tikuti manje ndipaunosangana nehoko ndopanobva yamubvunzo wangu manje ndokuti isunosangana nadzo hoko hatisi kuramba but ndiri kuti iweweka zvimwe zvinhu zvinoavoidika tora munhu wako famba hanzi a man shall cleave to his what to his wife enda nemukadzi wako munhamo nematambudziko hakuna mutemo unoti ku-UK ngakuye munhu 1 anoona inayoti vanhu hamusi patient zvekumirira kuti ka mugadzire mapepa enyu mese mosimuka moenda mazhi mese ndipatira ngomaziko kuti anditeka ndipatiri kuti isusu anditeka
ndisamanza tanga tavheneka kuchi chiri kuitika kuti vanhu vasvike pastage ipi iyoyo saka isi kuti siwakadza nditeka munhu nomunhu wani munhu nomunhu wako munhu nomunhu wako nemvura mese asamati vakuru kudhara vasati nyaya tinongoifanadzani vakuru kudhara vasati vakuru kudhara chiri kuchipisa sei haisiya bacheva airakara bacheva zaizoti munogona kutonha anytime kana ngonaya saka inini kwa mambo bushu ndofarira mambo bushu zvaanoita mukadzi akati akanzi kuimi mimba mamasiyana nemurume mamuchiiteiwo but ndanga ndisina boyfriend anzi amai vakadzi vanogadzirwa nemetirial imwe chete musatotinyebera kuti manga musina boyfriend makore chi so kana wachisiya mukadzi wako uzowana akubhadharira tsigo kuenda kuinyanga imhosva yani yako asi kana una zvanyanyooma chienda kuna mutumwa masango vambokuitira ka provisional plan izvezvi toti una mutumwa tikuona kuti vanhu vachatanga kutoabusa lock system kwamuri vakugadzira lock system ye10 years yoti mukadzi anenge agara 10 years asina murume wake achikwangwaya nenzara wakanimaona so toda kuti mupe maloku ka toda kuti mupe maloku ma 3 months anorenew after every 3 months after 3 months ka nomurema kuti ayo sha 3 months dza 6 chamara so dza 9 tikaona zikakwana 12 ka tobadati matoken akwa expire chitora mukadzi wako unogara kunyanya vanhu vari ku-UK vari kulokera vanhu vachirova ma8 years vasina kunena vasina kupa mukadzi green ndipatiri kuti isanditeka zviri vanhu ngavasevhise injini dzavo anditeka chete shuwa handimukupona ipapo vanhu vanoda kufanira kusevhisa andikuona pane mubvunzo wandaninawo panyaya dzelockseta imi munoanloka nditi ko kana iri yekuti Zigo arenga azosangana nemunhu ane mukadzi arenga ari ku-UK uko ane 17 years ariko obva ambonziwo chimboya umbosevhisa injini then obva asangana nemunhu akaloka we imunhu anloka here isiri yamaloka imi chiripo ndechekuti isusu anditeka kazhinji totobvunza murume kutira kuti kana uchinge wazozviona zvakaitika nditeka make sure kuti tinofanira kungozoti vanhu vasunungurwa nditi saka kureva kuti iwepo pazvinoitwa mbozi vachinji vanisa maloko yayo vamwe vachiti dzedze kuti vanhu vanamira nchanditeka vachinji vanisa maloko yayo kazhinji chomunhu anenge asada munhu anenge kuti ndanzwa nekuti kuti mukadzi wangu ari kuhura sega ndimboona chikwadira kuti se ari kuhura kuti pangu the more time yaanoziva kuti shuwa ndizviripo kuri kuti awana umbowo wokuenda naye kune mukadzi kune hama dzake yes saka uye umbowo unongochidiwa nevanhu asi kune munhu anoda munhu wake anongoti gadzirei kuti asambofa akasangana nomunhu irambe chete but ini ndikuti tomboti zvizvezvo zvaitika Zigo asanganikwa naye nezvaanenge asangana nazvo munokwanisire kumuunloka musirimi maloka whether asangana neye kuzvimba yechizvakudipenda kuti munhu agadzirwa ntype ipi tinokwanisa kumubatsira kune dzimwe dzekuti hazvigadziri kune zvimwe zvekutodzekera kune munhu akaita se akasvika lakini ndine imwe yekuti haitosununguwe nemumwe munhu iyoyo munhu anotouya kwandiri inini muridzi akasvika vacho ndomutsatiida yes mutumwa sorry last one kwekuloka magirlfriend zvakudipenda uda urora here bose pane munhu kuti kubhadhara rendika burundi wakachataura nezvako 1.5 mutengo towarora asi nyaya ipo kuti uri kungotyika mukadzi wako nevanhu kwaudze ndakarora asati varume vachinjika munomu varume vachinji vane chipari ndivataudza vane chipari asa uchauchitaura chete ndine chipari saka nairi girlfriend ndounaulokwa kana uchimuda unotoroka kana uchibhadhira rent inini wakauya vakanyebera nongosina kunamwa nemweya kuti kana wakanyebaka uchagona kuya kuda uroka mukadzi womunhu ndinyeba kuti inini igirlfriend yangu iye munhu ane murume tobvoda roka mukadzi womunhu iye arisi saka izvozvo tinanga tatovheneka ndizve wakanyebera neti Ananias naSafira mutumwa ini kana uchibhadharira musikana rent kana uchimutengera airtime kana uchimbomensawo chicken iri kana kumurukisa musoro kana nekamaintenance kaonoita mukadzi wako unokwanisa kauya zoloka kwalimba anyway mutumwa because of our time vanhu vanoya vakanokesa vanhu vosikavatara chidhata amusoro botswana ndakazoona wana wandikaitira kubotswana uku ndabva kubotswana apa akati achingodaisa ndobva nguva diki diki kubva zvipana zvakaitika ipapo ndakaona baba kumhanya mhanya baba kuti zvichera ndakudzara ini nese kuti pane zvinoitika wanditi saka nyaripo ndekuti zvinhu zvezvika
kusajeri kwedu it's okay mumsuko maziko damboita interview yovhura mahari yayi asi nichabvisa mazita atoplaya tunoplaya mazita nokuratidza mahari zvayakaita une maloko mazita anenge akaita mahari saka akaloko mawani amana musadya dzese mwana kuuk mazano zviti pane imwe kuti munhu ari kuuk kana kuti ari kuamerica kana kuti ari kupi kana south africa chicheko toshandisa maphotos yayi munotoloka munhu ari kuuk iko iyo ndakatanga naitesta mumbo wangu fesi kuti kuita ndakaona chiita saka iri kuita Mutuma, because of our time kuti mungoti gaga chiprofita chenyika mapedza kutaura chiprofita chenyika pane nyaya ndanyora pasi apa pane chiprofita futi chedziwa mupengo rakaitika kuripotwa neministry of youth nhau iripo ndeyekuti shuwa chiprofita chenyika ndisaka ndakati tinofanira kugara chinamatira nyika yedu nokuti ndine profesa ndikugara nchipiwa every time yekuti ndaona imwe murumende ndaona maitika mhirizhonga handiteka asi mweya anonhau yakutaura kuti kune vamwe vana toti varume vechidiki vada kuzosumuka kunoda kutora zviri pamusoro asi zvisiri zvinotenderwa noda kuti tese titasita kuti hurumende iripo kana mutungamiriri akanga aripo ndiye anenge asarudzwa naMwari kureva kuti mweya ari kutaura kuti vechidiki ngavazive kuti zvine nhano vose chiprofita ichocho chine nguva chichiramba chichiuya kuti pane zvodada sei zvoda kuitika saka tichangoramba chinamatira nyika yedu kuitira kuti nyika iende mberi isina kuzotongwa nezvimwe zvekuti taakutongwa noda kuti munhu apinda papawa nenyaya dzekuti kana mari kana chingave chiendeti because chiprofita ichocho ngomaziko chiprofita and then dziwa mupengo aiwa dziwa mupengo takataura kudharere chero vanonamatanisi vanozviziva kuti dziwa mupengo takariprofita kuti kuchaya chifuru serious ichadzoka sekuti fly covid isiri pacovid chaipo asi chitori chimwe chirwere saka takachitira munamato chinhu ichocho yes takachitira munamato like munamato vakamboita padarwin kuti ndo munamato taita ipi iyoyo saka zvinhu zvakatogara zvatsanangwa nemweya izvozvo handiti saka tikuti isusu Mwari anogara atipa muono wokumberi zvafanana nenyaya yekuti nezvayo yenyika kureva kuti tikuitaura tisiri kutya tichitaura tichigadzisa nyika yedu because kana tiri vana vemunhu mumwe chete tichidya mupureti imwe chete hatifaniri kumarana tinofanira kuziva kuti zvinofamba zvichidai handiteka kureva kuti tikutozvinamatira zvekuti Mwari atikundisi pahondo dzakadaro zvinhu zvakatoonekwa nemweya kureva kuti chiprofita chinofanira kuzogadziri chinofanira kungoitwa munamato saka isusu tikuchiita edu munamato sezvedu tiri kumatiresi kudai asi tinenge tichipiwa zviri kumberi kune vamwe vakapiwa hope dzevakuru vakatadza kudzitaura kana kuti dzakatomboshorwa handiteka asi dzinozosadzikiswa chete asi kuti isu tinonamata nazvo tichinamata nazvo because toziva kuti usvike wodzitaura musoroko hakusvikike handiteka asi ticharamba tichinamata tiri kupi tiri kunoku tiri patiri kunoku chatiri kuda chete ipeace nyika nokuti nyika ino mutungamiriri kana akasarudzwa naMwari ndiye anenge aripo kureva kuti zvinoita zviita zvichidaro asi nokuti pana umwe chete masango akupinda mupolitics anowanisa kupinda mupolitics asi nyaya kuti toda kuti isusu zvaonekwa nemweya zvine kundiso zvoitwa munamato zvine kundiso handiti Mwari anotikomborera hanzi zvoto zvine mazera ndotenda mashoko enyu opedzera mashoko edu opedzera tiri kuti isusu kune vanhu mukomaziko vanenge vachiti matambudziko ari kutambudza tikuti isusu ngangowonawo nguva matambudziko emwoyo handiteka chiripo chekuti vamwe vanenge vachiti ana masango zvakati unoziva kuti kune vari kutenda satomaso vaona mukomaziko saka tikuti vanhu vanotenda satomaso vaita vaona saka vazhinji vanongouya vachibatsirwa chifamba zvakanaka ndimoonaka ende kuna vamwe kuti hakuna maonono for free ariko Tuesday, Thursday neSaturday maonono for free neSunday nditeka ende tiri kuona mukomaziko kubata kwebasa Mwari ari kuti simbisa chaizvo saka tinoti vanhu vatibatsirwa ticharamba chititirawo munamato kuti rambe takasimbiswa because hausi uchenjeri hwedu ndiMwari asi ndikutenda kuti
anzi isu chete chene kubika chete vanoziva kuti zviri kufamba ani mapona saka tutenda Mwari kuti Mwari achiri kutisimbisa poziva kwaona iwe mukomaziko uchitarisa kuti iwewe level yacho yaunenge uri wewe kuti Mwari wewe pozi pana mwana unotoda kukomborera vanhu da kutungamirira vanhu kuti uropafadzwe utozvinoti iye akutokwangwa yawarideka saka utanga wakumbirira Mwari fesi Mwari akakuropafadza saka ende kakumbira kuna Mwari komaziko kutarisira kuti Mwari ane chimwe chidanho chaakandiisa kandi pandakaiswa naMwari kureva kuti ndakutarisira kuti ndikomborerewo vanhu inini vanhu ndoramba ndichisumudzwa kuti papi ipapo kwete wakaita vanhu zvakanaka unoramba uchiitwawo zvakanaka saka ndikuti vanhu ngavabate panoponesa chete. Ladies and gentlemen, tasvika kumagumo kwenyaya dzatanichitaura dzatanichikurukura namutumwa Masango. Manamba zavo ndo ari kubuda pascreen. Ma 1-on-1 pane ma 1-on-1 free anoitika musi wechine Tuesday, Thursday neSaturday. Then ma 1-on-1 asiri free munowana strictly by appointment. Mukabata namba iri pascreen munoitirwa zvamunofanira kuitirwa. Fonera namba iyoyo. Chiramba chikuupdate. Aiva nepage ravo mutumwa vari kuita malive. Paunoita live tinovashera. Munojoina ipapo unogona kutopiwa tsanangudzo dzehope, unototsanangurira matambudziko avo. Saka follow page rakanzi Madzibaba Masango Prophecy and you will be good to go. Panapa isusu tinenge tichingoti skillful. Asi ndasina fara ndaona mukoma kundai. Yes. Vane zvangoida kubvunza. Asi vanenge vazoona hana paona mutumbu unoyu. Isho anoseka zvavo tawakundika kubvunza wacho. Mamuda kubvunza then mutumwa wane mbudzi yedu yawakati promise up to now akambudzika mukomaziko ima kangoenda kwanzi kwa chifichi kuti kuyanditeka mabva kwa chifichi tito munongodarika nepachi nepahamba nditeka mubata mbudzi yenyu inoda matsamba rembudzi kuti famela mbudzi ngazodawo tsamba nemukomaziko nemazipenya mbudzi asida kubvunza wauraya muriwo yakauraya kandi vanouraya kamuriwo aiwa yakauraya inofambika naye kokana ukatoipedza negochera ikoko yese uchifamba netsoka uchifamba nayo iri menyu unobata vane gochera ikoko totenda uzinoinziko kana wangoona mbudzi ichifamba po woisa mukwandamo and with that we are out.